hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Nyaya iya yakora moto iko zvino manje yakukwidza makata. Nyaya ndandakakubatira panapa iri kunzi Zambia has reported Zimbabwe to AU after that country's remarks in Russia 2 weeks ago, saying the remarks by Zimbabwe's President ED are unwarranted attack on Zambia's sovereignty. Zimbabwe under ZANU-PF has been a very toxic neighbor to our country. Ndonya iya yakabuda ichinetsa pamazuva aya sekuziva kwamaingozviita kana sekuzvinzwa kwamaingozviita ichitaurwa kuRussia painzi isusu hatisi kunyatsoningirira, hatisi kufila comfortable, tiri kufila lonely because America iri kusvika ichinosponsor zvinhu zvayo kunyika dzakaita saMalawi naZambia, maneighbors iri kuti isusu tifile lonely. So apa Zambia haina kubatwa zvakanaka nenyaya iyoyo. So nyaya iyi manje pakunzi Zambia yatoenda kunorepota kuAU kuti ndo nyaya iri papo paZimbabwe. Ameno muri yeZimbabwe kuti nyaya iyi takaitarisa iyi ichaperera kupi, nekuti kwandakuoneko zvinhu kwayakuenda akudyiwe rinopisa.